Maswera here. Maswera maswera. Daswera motaurira mhai kuti pachabo ndopaite besa. Eh wonde mwataurira kuti ngaende kotore maboda kwamai mataga gagare mdusi. Aiwa ndinovauta. Kana akakwanisa kutaurira wanyabhobho. Ehoi. Wa wanisa ndifungutu uchapona. Urwere wacho hanyanyi. Secretary. Maswera ranwe. Maswera maswera seiko. Daswera ndatire gandishitse soko. Eh. Hey. Hey, fane correct off. Kufu weje. Pamai chabodo pane urwera. I best shall and pass away. I what we really best shall and food to open up. Quaminti Maria, Remota, Sopona. Did you quit Rota Nepal, Sape Pano, Shika, no Shika Tabica? What are none of the Kuri Ewondi? I saw Musimar and getting Gomir Rang. Ah, Nana, we wind up. Ah, this is what? And the Quero. America. And this Amiriba. Ah, no, that's a traitor. No Kurumizama, but understand that I don't get. Rufu, rwangu kana rwangu. Rufu, rwangu kana rwangu. Hey, kwakanaka rine maifai. Ndazwa mere ndiriyo hapana tafika. Aiwa, aiwa, haisi mere. Eh. Tiri kupemberera uyu. Atora license nenopi driving school. Uyu wakupinda madram ka 1990 na kufoira. Aiwa, ka 19 keiko akangoenda ka 1 venopi zvari kuita majika. Varikuti angoenda ko ega ega. Arinofasa. Angoenda ko ega ega. Ukaenda pa Galaxy Mom Town. Ndopa vari papa. Oha. Eh. Izvi zvemadram zveonini zvedriving ngezvenyu zvindanda afambira. Tiri kutofara isa harusi rufu maifai. Kuchi? Kuba kumbezi ndee. Ari sei mai. Ah, mai. Vaka simba au. Wow. Vakuto suka ndiro kichenu. Ah, ndichara mandaka isa nzeve pasi in case zvikazongo ita dambudziko. Ii, mwara wakanaka mwere. Ndi wadadi sa umu. Ii, wadadi sa chokwadi umu. Ii, mwara wakanaka. Ah, what a iti. What a iti my vibe. What a iti. Shaka umu. Mwango tenu kumbezi.